muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Zim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Matova kwere kubasa, matova kwere, or you're still on your way going to work. Confessions andichinge ndichizokuverengerai, ndiri kuverenga confessions awa kubva ku page iro randakavhura. Saka ndikukumbirawo avo vanoshandisa Facebook kuti munge muchindifollowawo paFacebook. Ndichange ndichizoposta confessions. Vanofarira kuverenga confessions munokwanisa kumaverenga ariko andakatoposta ikoko avo andichange ndichizoshare nemi izvezvi uye zvekare nemamwe andicharamba ndichingoposta. Saka link ririmo mucomment section kana kungosecha kuti brother Nashi Facebook. Ndichange ndichizokuverengerai zvekare kuFacebook ikoko mamwe confessions. Rekedzai tiba tapinda muma messages edu awo atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi mukoma Nashi, ininiwo ndiri mukadzi ane makore 25 years, ndatambudzwawo nechibereko changu. Izvi zvakatanga mainge muri mugore ra2022 vandakasangana neimwe mbinga paFacebook. Mbinga iyi yakandiunza muSouth Africa. Ndakatiza murume wangu kuZim ndikauya kuSouth Africa, tikagara nembinga kwe3 days. After 3 days ndakarota ndakamonerwa nenyoka muhuro, ndikamuka ndakazara hurume pasikarudzi yangu. Kubva ipapo until now ndinonzwa chibereko. Ndakazobva pamba pembinga after atanga kundirova nekuya nemahure. Now ndinoshanda samaid but ndanzwa nekudonha chibereko kana kuchitonhora. Please help me. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi ndakatiza murume kuZimbabwe ndokubva ndauya kuSouth Africa vachiuya kuzoona mbinga yavo. Strange things they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 45 years ekuberekwa. Ndini ndega ndasara mudzinza rekwedu. Kuti ndinge ndichikwanisa kuita mwana, ndakanzi ndinofanira kuti ndinge ndichitsvaka mukadzi uyo anenge achiwirirana nazvo wekuti ndinokwanisa kumubhadhara. Saka mukadzi uyu kana tikazonzi tinenge taita mwana, mukadzi iyeye anobva ashayika. Mwana uyu achingonzi anenge ava ne4 months anobva achizofa mwana iyeye nekuti ndo mhiko dzacho. Zvino ndiri kumushaya. Vakadzi avo vandinodanana navo, pane vose vandinodanana navo, vashoma vandakaudza kuti ndakaromba, because kuti mukadzi iyeye ange achizokwanisa kubatira pamuviri anofanira kutoti ange achitobvuma nemwoyo wake unoda. Kana abvuma ndobva ndachizomupa mari. Saka vose kunyange vari vanhu vanofarira mari, ndakazama kuti ndige ndichitaura navo one by one kuti ndiri kudawo mwana, asi nyaya iripo ndeyekuti ndakaromba. Mukuromba kwangu uko ndakaitawo mhiko. Panguva yacho iyoyo pandakaromba ndainge ndichiri mukomana wechidiki, ndainge ndingori ne16 years apo pandakaromba. Ndainge ndiri mufudzi wemombe. Saka takaromba tichiti zvimwe kuda tainge tiri kutamba. N'anga yacho yakatirombesa ainge ari Tsikamutanda uyo ainge auya muvillage umo ndainge ndichishanda. Saka auya kudaro takabva tachizonzi naSabhuku, tainge tichishandira Sabhuku inini neumwe mukomana uyo wandaibatsirana naye kuti tinge tichizofudza mombe tiri pamwe chete. Saka Sabhuku vainge vaine urombwa hwavo mukunotaurirana kwavo kwavakaita, because vana Tsikamutanda paya pavanonzi vabata zvavanenge vabata
vanenge vabata zvevaya vanenge vasina mari. Varombo ndivo vanonzi vanenge vabatwa vaine zvinhu zvavo, asi vapfumi vanenge vachingonyenyeredzwa. Sasabhuku ivavo vainge vari mupfumi, saka vakabva vachizoita madhiri avo in the background. Saka taipota tichienda tichinobatsira Tsikamutanda kuzvimisasa zvake izvo zvaainge akavaka. Saka ndakabva ndachizotaura naTsikamutanda tikamubvunza kuti kana munhu uchida kupfuma unozvifambisa sei. Akati mune shuwa kuti muri kuda kupfuma mapfana? Tikati hongu, kupfuma tiri kutoda kutoti tinge tichitopfuma. Takabva tachizonzi taifanira kuti tinge tichiuya nemazai 2. Takaenda tikanotora mazai kuchirugu, tikabva tachizouya nawo mudare ravo Tsikamutanda, ndokubva vachizotanga kutibatsira. Vakatiti tinge tichiputsira mazai iwawo pamabhora edu. Tikaita saizvozvo vakabva vati munobvumirana nazvo here zvataita apa? Tikabva tabvunza kuti chii chatainge taita, because tainge tisiri kutoziva kuti tainge tamboitei. Vakabva vachizotiudza kuti tainge tatorasa zvibereko zvedu sevanhurume. Takabva tachizonzi tainge tichazoita mari yakawanda, asi kana kuri kunzi unenge wava kuda mwana, waifanira kuti unge uchizotsvaka mukadzi uyo anozobvuma kuva sacrifice yako. Kana abvuma kuva sacrifice yako, wobva wachizomitisa paanonoita mwana, wobva wachizomuchekeresa. Takavabvunza Tsikamutanda tikati is it even possible? Tsikamutanda vakabva vachizoti hongu, it was possible. Saka mukomanashe takabva tachizotora mishonga iya tikazodzokera kumba kwaSabhuku. Mwedzi iwoyo mukoma nefrendi yangu takanhonga chikwama chainge chiine mari, sezvatainge takaudzwa kuti kana tangonhonga chete chikwama chinenge chiine mari taifanira kuti tinge tichizobvamo munharaunda matainge tichigara. Takabva tachizobvamo munharaunda matainge tichigara ndokubva tachizotanga kugara somewhere else nefrendi yangu. Takabva tachizotenga kombi yedu, tikatsvaka driver, tikatotanga kutoita bhizinesi remakombi. Kubva ipapo mukomanashi tainge tava kuita mari, tikavakisa mashops, tikatenga zvigayo, tikaita zvemabhawa. Nefrendi yangu tikazoparadzana, ndokubva ndachizouya muHarare, ndikatanga kugara muHarare. Life yainge ichifamba. Ndakazotanga kukuya hama dzangu nekuti ndakatanga kuona kadhara aka musi wandakakaona ndainge ndakarara zvangu. Saka ndopandakanzwa ndichifuriridzwa kumeso. Pandakamuka mukoma ndakabatwa nebuka nekuda kwekuti ndakaona kuti painge paine kadhara kainge kakagara pamusoro pewashing basket. Washing basket iyi yainge iri padhuze nepamubhedha, kakagarapo kachindifuridzira kumeso, kachitambisa ndebvu dzangu. Pandakangoti ndichiona kuti ndainge ndichitoona chikwambo, ndakangobatwa nebuka same time. Ndakaswera muswere wese wezuva, ndakarohwa neshoko ndichitadza kana kumuka. Ndakazomuka dzainge dzava kuma 4 PM, ndo pandakabva ndachizotsvaka n'anga, because Tsikamutanda iyeye hatina kunge takaziva kuti iye anogara kupi, because tainge tisina kana mafone numbers. Hatina kuzomboitawo hanya nekumutsvaka sezvo mari tainge tatoiwana. We were still very young, 16 years. Hapana paunozombozvifunga kuti munhu uyu mune ramangwana kana zvinhu zvacho zvikazonzi zvapanduka anenge achizodiwa paground. Saka ipapo mukomanashi takangoita focus nekutsvaka mari nekuti tinge tichizova vapfumi. Saka pandakazoenda kun'anga ndakabva ndachizonzi ndinofanira kuti ndinge ndichitsvaka n'anga yacho iyoyo, asi kwekuva wana manje handichazivi. Saka ndakazotanga kubatsirwa nasekuru, vamwe vainge vondibatsira ndisingazivi kuti ndiri kutowedzera kutozvipandudza zvinhu zvandakapiwa naTsikamutanda. Saka vakabva vachizoti mhiko idzi dzinonetsa kudziparadza, zvinotoda munhu akakugadzirira aripo, ndiye anokwanisa kutotiudza kuti tinozvifambisa sei. Vakazondipa mushonga wekuti ndige ndichidiwa nevanhukadzi. Saka vakadzi vanondida. Patinozongonopesana nemukadzi wandinenge ndichidanana naye, ndeapo pekuti kana ndikamuudza kuti ndiri kutsvaka munhu wandinokwanisa kuita sacrifice, ipapo mukomanashi titozombowirirani zvachose. Saka ndiri kutsvakawo
mukadzi ari willing vekuti tinodanana, kana tadanana then ndobva ndachizomupa pamuviri, mari ndinomupa, but achingozvara mwana wacho then anobva achizofa. Kana aripo anokwanisa kukupai mafone numbers ake, ndobva ndachizotaura naye. Nhumbu iyoyo yaanenge abatira hakusi kunzi inhumbu yekuti kana ndikamupa pamuviri after adya mari obva aenda obva achizonobvisa nhumbu yacho. Hazvigoneki kuti nhumbu iyoyo unge uchizoibvisa nekuti zvinenge zviine mhiko mukati. Unotoitakura kusvika 9 months dzakwana, kunyange zvikanzi unenge uchazozvara ari mwana chirema, unotoitakura nhumbu iyoyo kusvika ichizonozvarwa. Ndiyo secret yangu iyo yandiinayo. When you post my story, please tell me, I'll be following through in the comment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo veduwe, ameno kuti muriko here vakadzi vane zvivindi kuti opiwa mari oita pamuviri then mwana iyeye anzi kana ava right ava kukwanisa kubviswa pamukaka waamai vake then unobva wachizofa. Hanzi hakuna zvekuzoti kana kuri kunzi ukaita nhumbu yacho wadya mari wobva waenda wobva wanoibvisa. Hanzi kunyangwe mwana iyeye akanzi anenge aine urema unosvika pakumuzvara, hanzi nhumbu yacho haibvisiki. A deal is a deal. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section mukoma vedu ava. Hanzi zvakaitika nekuda kwekuti ndainge ndichiri mwana mudiki, saka handina kumbofunga nezvazvo kuti in the future ndichazosvikawo pakudawo mwana apa. Hanzi hama ndakapedza kukuya hama nekuti zvakazopanduka zvava kuda ropa. Let us try to speak with our dear brother in the comment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo kupage kwenyu. Ndiri mukadzi ane makore 37. Ndanzwa nekutsvaka ndega zvichiramba ndichingowana varume vevanhu chete. Pane wandakapedzisira naye ndakatiwo regai ndibvunze muprofita aka kuti munhu uyu ari sei, haanawo mukadzi here? Zvikanzi haana. Mukoma kuzonodai ane mukadzi zvake, kana pane angandifarira zvake anonamata ari redi kuroora munhu waasina kurara naye, ndiye chaiye wandinoda, nekuti mumweya umu kurwisa kwacho hondo kunoda usingaiti upombwe kuti ukunde. Ndakaedza apu dzenyu dzese dzakaramba mufoni mangu mukoma. Ndainge ndakaroorwa hangu ndine mwana wangu 1 ndakasiya murume airova, saka ndinodawo munhu asingarovi zvake. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. So kana kuri kunzi munenge mavafarira, hanzi ndiri kuda munhu wekuti kana tatanga kudanana hatizongomanyire kunoita bonde, tinotanga tambonamata. That is a nice thing. Ndo inonzi wife material. Hanzi tinotanga tambonamata tichirwa hondo idzo dzatinenge tichifanira kuti tinge tichidzirwa spiritually. So zvatinokwanisa kuita apa ndezvekudai. So kana kuri kunzi vanzvadzi mune Facebook, munenge moenda kufacebook then you follow that message yenyu yandapesta kupage kwedu, then you just like it. Kana kuinewo varume vanenge vakufarirai, if you want vanzvadzi vedu ava, you go also and then you just write something mucomment section. Then imimi vanzvadzi vedu apo pane vanhu vanenge vachizokomenta pamessage yenyu yandinenge ndapesta kupage, munokwanisa kuzongotsvaka wamunenge muchiona kuti uyu ndiye anokuitirai, sezvo muri kuti application yedu yedating haisi kuita mufoni menyu. I think ndo zvatinokwanisa kuita izvozvo kuti if you are single and searching, you can come and then you can just tell me kuinbox kwangu, ndobva ndapesta kupage. Uyo anenge anzwa kukufarirai anokwanisa kungokomenta, then mobva matobaya profile yake mototanga kutotaura mose kufacebook ikoko. Is it a good idea
vedare. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndakaromba mainge muri muna Juni, uri musi wa 26 June iro rino gore ra 2025. 2025 was the worst year in my life. Ndiri mufundisi, by the way. Ndakaromba nekuda kwepressure. Ndakati ndaenda kuSouth Africa. Tikaenda kuSouth Africa tainge tiri maguest speakers. Saka zvazvinoita mukoma ndezvekudai, mazuva ano mukore uno watava kurarama unokwanisa kunge uri munhu wekuti ukaparidza vanhu vanochema, vanhu vanoita sei. But mukore uno watava kurarama zvinonetsa kuti as a pastor unge uchizonzi wapiwa love offering yakati iwewe usina chauinacho. Mukore uno vanhu vanokuisa pascale from 1 to 10. Kana vakaona kuti level rako rinenge richiri kana pa 1 or below 5, vanhu they won't give you love offering. Asi kana pakasvika munhu anenge ari mufundisi but iye achitorarama upenyu hwakatonaka, achitova nemabusinesses ake, achifamba nemotikari dzakanaka, ari munhu anenge akakomborerwa naMwari nechekare, kana kuri kunzi vakamisa pascale from 1 to 10 vakaona kuti anenge ari above 8 kunodarika even 10 yacho, ndiye anopiwa love offering yakati one day. In short, what I'm trying to say is upenyu hwatava kurarama pari zvino, uyo asina haana chaanopiwa, uyo anazvo nechekare ndiye anopiwa more than. Saka mukoma, ndo zvinhu zvandakanotisa izvozvo pakufamba kwangu kwandiri kuita as a pastor, kuti dzimwe nguva unenge wakatoumirwa usitori nawo pekutotangira, ende kana kuri kunziwo vekuchechi vakada kukubatsira vanokubatsira according nenhamo yako yaunenge uinayo. Saka patakanzi taifanira kuti tinge tichienda kuSouth Africa semaguest pastors, takatotanga kutosarudzana because takaendako tainge tiri 5. Saka pahu5 hwedu, inini nevamwe pastor nemudzimai wavo nemudzimai wangu takazongosvikawo pakuzongozviisawo pachikona, nekuti vamwe vatatu ava mapastors, umwe neumwe nemukadzi wake, vakangotanga kungotaura nyaya dzemabusinesses. Apa isusu ndisu tega tainge tisina mabusinesses ventures awo atiinawo muno muZimbabwe. Ende kana ndichiti mabusiness venture handisi kureva zvekuti unenge uchiita zvekutengesa, uchipinda mutown uchitengesa uine katakshop, kwete. Vaitaura nyaya dzekuinvesta mumamine, pachitaurwa mari dzaidarika kuma$100,000. Saka ipapo kunyange ukada kuti unenge uchida kupawo opinion yako, unoipa uchitanga kuti kudii nekuda kwemari dzinenge dzichitaurwa. Saka pakabva pachizotongoita separation iyi yakatangira tichiri kuno kuZimbabwe, painge pachinzi chechi ruda kubhuka maflights. Saka vamwe vedu vakati vainge vasingadi kugara kwavakati kupovo. Isu povo tainge tisingatoizivi kuti povo ndeipi, business class ndeipi, nekuda kwekuti this was going to be our first time tichitokwirawo ndege tichitoti Mwari kudzwai. Saka ndo pakatotanga separation yacho, tichizonogara muhotel. Saka isu tiri toga tainge tava kwedu, tiri toga tichizviitira zvinhu zvedu. Then pataizoenda kuchechi tichinoparidza, because this was a South African nationwide campaign, tichifamba tichiparidza mumacheches akasiyana siyana including our own church. Saka ipapo mukoma ndo pandakaona kuti vanhu mukore uno watava kurarama, vanhu havachanamati Mwari mumweya nemuzvokwadi, asi vanhu vanotanga vatarisa kuti vamufundisi ava vanei, vamufundisi ava vakapfeka sutu yemarii. Because ipapo tichisvika muSouth Africa, vamwe vedu nekuda kwekuti vane mari vakatoenda vakanotenga hembe dzitsva dzemuSouth Africa, ende vanhu vari muSouth Africa hembe vanodziziva manje kuti sutu iyo inoita 20,000, sutu iyo inoita $100, sutu iyo ndeye $20. Saka isusu vamwe tinongopfekawo masutu anenge ari ema $50
kana ndatotengawo sutu $50 ndinenge ndichitonzwa ndatotengawo sutu inodhura. Saka ipapo ndo pandakaona kuti kunamata tiri kunamata zvedu across all the churches including church yedu nekune mamwe masangano emamwe machurches emuSouth Africa kwatakazoenda. Ndaitoona kuti sezvo isusu tainge tiri vanhu vepazasi, kunyange kuparidza kwandaiita waiona kuti ndiri kuparidza hangu but vanhu havasi kuzvigamuchira zviri kubuda mumuromo mangu. Asi vamwe vedu vatainge tiinavo vaiti kana vakaparidza waiona munhu wose achisimuka kusvika vamufundisi vachinopedza kuparidza. Saka mushure mekunge taona kuti ndo zvainge zvichiitika nevamwe vamufundisi avo vandichati vamandizvidza, takazotanga kukurukura nezvayo. Takati nerimwe zuva takagara zvedu muhotel tichikurukura, vakadzi vedu vainge vambobuda zvavo vaenda kuswimming pool. Ndo patakati tichikurukura vamandizvidza vakabva vachizoti vanomwe muprofita wavanoziva kuHighfields. Saka vainge vachida kuti tinge tichimboendako kumuprofita iyeye tinge tichikwanisa kunonzwa kuti chii chinombokonzeresa kuti mose munenge muri mapastors asi vamwe vanosvika pakubudirira zvelevel repamusoro asi iwewe uchitambudzika. Saka takazowirirana kuti tainge tichazozviita kana tadzoka kuno kuZimbabwe. Tadzoka kuno kuZim takabva tachizoenda kuHighfields navamandizvidza. Takatanga taenda tiri toga tikasiya vakadzi vedu havana chavainge vachiziva. Takati tasvikapo takabatsirwa tikabatiswa tsvimbo yavainge vachiti itsvimbo yaMozisi. Ndo pavakabva vachizotiudza kuti zvimwe zvacho zvinotoda kutoti unge uchisimbisa hana. Saka pavakati simbisai hana dzenyu hatina kutoziva kutoti tainge tava kutotanga manje process yekuromba. Ndo kuromba kwangu kwandakaita ikoko mukomana ashi tichizonzi tinge tichienda kun'anga nekuti zvimwe zvacho zvinoda uchiita nezvechivanhu. Tikabva tachizoendeswa kun'anga. Tasvika kun'anga kuya takabva tachizonzi taifanira kuti tinge tichiuraya huku. Tauraya huku, umwe nomumwe akauraya huku yake. Tikanzi tinge tichidya moyo wehuku uri mumbishi. Handina kunge ndakaziva kuti kwainge kwava kutobatanidza moyo wako nemoyo wechikwambo, because tapedza kuita saizvozvo ndakapiwa kahari aka kakamoneredzwa nemucheka mutsvuku. Saka muhari umu mune kamba irimo. Kamba iyi ichiri diki but iri kukura manje. Saka October uno ndakanzi ndiwo mwedzi wekuti kana mumhuri muchifanira kuti munge muchizowana anofa. Kwedu kuniko kwava kunzi kunofiwa muna October. Handina kunge ndakaziva kuti iro rino gore ndo pachatotanga kuitwa mhiko dzacho dzekuti vanhu vanofanira kuti vange vachifa. Saka mazuva adarika avo takatobva kurufu nekuti sekuru vamandizvidza vakabva mukushaika, vainge vakura zvavo. Saka patakaendawo kurufu rwavo hatina kunge takatoziva kutoti chainge chitori chikwambo chavamandizvidza chainge chatouraya sekuru vavo vanobereka baba vavo. Saka vakangobatwa nestroke ndokubva vashaika. Takaendawo tikanochema nevamwe. Saka vamandizvidza vakazondifonera vakati ndinokumbira kuti unge uchiuya kumba kwangu. Ndakabva ndachizoenda kumba kwavo. Pandakaenda kumba kwavo mukoma ndakashamisika apo pavakandiratidza mari yainge ichikwana iyo kuita $20,000. Ndikati baba maiwana kupi mari iyi? Vakabva vachizondiudza kuti pavakabva kunhamo, saka vane kamwe kamotikari kavo, ndichangoti vane kaHonda Fit ako kavanoshandisa pavanenge vari free, vanopota vachiitawo zvekutengesa. Saka vanoti vakati vachida kugeza motikari yavo kuti vange vachikwanisa kubuda, kuti vange vachikwanisa kuenda kunotengesa. Saka vachisuka motikari yavo ndo pavakaona kabhegi mumotikari, vakati kabhegi aka ndekani? Saka vakafungidzira kuti zvimwe kuda dzimwe hama dzavo dzavainge vatakura. Patakazobva kumusha tichidzoka kuHarare, zvimwe kuda painge paine umwe ainge akanganwa chibhegi. Vachinonovhura chibhegi chiya ndokubva vaona kuti mainge muine mari yainge irimo. Vakabva vachizofonera hama dzavo dzose vachibvunza kana paine munhu ainge akakanganwa kabhegi mumotikari. Saka hama dzavo dzose idzo dzavakakwidza motikari kuenda nekudzoka kurufu hapana akakwanisa kukonfema kuti kabhegi kainge kari kake. Vakazoverenga mari vakaona kuti mari iyi yainge iri $20,000. Takaita chipitipiti. Ndakasumudza yangu motikari ndichitevera vamandizvidza
takananga kuHighfields tiine 20,000 iya. Tasvikamo mudare remuprofita wekuHighfields akangoseka zvake akati, yafa mari, ko muri kuvhundukei nekuti ndo zvamaichemeraka. Saka akazoti tinge tichienda kwasekuru vekutibatsira. Tasvikapo ndo patakabva tachizoudzwa kuti ropa rasekuru vavamandizvidza ndiro rainge radhonza mari ikabva yachizoiswa mukabhegi. Saka now zvatarisana neni. Ndiri kutsvaka rubatsiro nemazano. Pandakanoromba handina kunge ndakaziva kuti painge pachazodiwa ropa nekukasika. So n'anga dzinonyepa. N'anga ifi yakakuudza chokwadi ende ndiri kuzvidemba. Iro rino gore harisi rangu zvechokwadi. I regret kuenda kwandakaita kun'anga. Dai ndisina kumbogara ndakaendako. Zvino Oktoba uyo asvika, ndiri kunzi ndiri kufana kuti ndinge ndichichekeresa. Handina kunge ndakaziva kuti iro rino gore ndo pandainge ndichazonzi ndinge ndichichekeresa. Saka apa pane mazita evanhu vatatu, hanzvadzi dzangu 2 uye zvekare neumwe mudzimai wevamwe banguru vangu avo vane barika. Hanzi ndo vari kunzi vane ropa rinotapira. Saka kamba yangu yava kuda ropa. Ndodiko nhai hama vadikani. Nekuda kwekuti vamandizvidza, takaita zvinhu zvose izvi tiri vaviri. Vamandizvidza vakasvika pakundibatsira kutanga kabhizinesi. Saka ivo vari kuti chiitauka undibatsire umwe wangu. Pedari ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vamufundisi avo. Hanzi gore rinori harisi gore rangu. Zvakangoma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section mukoma vedu ava. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi ndakaromba muna June. Asi nyaya yavari kutaura yekuti mukore uno watava kurarama, hanzi vanhu kumachechi tinoenda zvedu kuma-churches, but hanzi tinotarisa kuti vamufundisi ava vari kuparidza vane mari here kana kuti havana. Kana kuri kunzi vamufundisi vavo vanenge vasina mari, hakuna anozoteerera zvavanenge vachitaura. Pakaipa. Hanzi hakuna anoda kupiwa advice nemurombo. Unowirirana nazvo here? Hanzi pressure ndo yakazokonzeresa kuti tinge tichizoromba. Tichiona vamwe vachienda vachinonotenga masutu ema$20,000 US. Zviri kuitikawo here kuchechi kwenyu uko kwamunoenda kuti vanhu vanotanga vajaja first. Vanenge vachida kuona kuti vamufundisi ava vane mari here kana kuti havana. Tell me what you think in the comment section. Kune avo vanenge vachida kuverenga nyaya, munokwanisa kundifollowa kuFacebook zvekare nenyaya yavahanzvadzi vaya vari kuti vari kutsvaka partner. She is a wife material definitely. Saka munokwanisa kuenda muverenga nyaya yavo. And do not forget to comment. Kana kuri kunzi munenge muine zvivindi, munokwanisa kutongosiya mafone numbers enyu eWhatsApp, then iwe wotongotora mafone numbers enyu vobva vatoya kuinbox kwenyu, including nevamwewo vanenge vari single, masingle ladies vakaonawo mafone numbers enyu, then vanobva vatoyawo kuinbox kwenyu. So you can go kuFacebook kwangu and I am asking for your following as well. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. I am going to come back with another episode very soon.